Toda kutenda Mwari damba refu redu rakasendamira paforgiveness tiri kuramba richienderera mberi. Dingindira kana kusunga musana revhesi redu rinonzwa kuna 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 5. 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 5. Zvino gore rakati rapera panguva yokurwa kwamadzimambo, David akatuma Joab pamwe chete navaranda vake navaIsraeri vose, vakaparadza vana vaAmoni, vakakombavo Rabha, asi David wakasara Jerusarema. Zvino nenguva yamadekwana David akafamba panhoo dzake, akafamba pamusoro pedenga reimba yamambo, akaona aripo padenga mukadzi wakanga achishamba. Zvino mukadzi uyo wakanga akanaka kwazvo pakuonekwa kwake. David akatuma munhu kundobvunza kuti mukadzi uyu ndianiko? Mumwe akati, ko Ahazi iye Bhatishebha mukunda waEriamu mukadzi waUria muHiti here? David akatuma nhume kundomutora, akasvika kwaari akavata naye, iye akadzokera kumba. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wedu wenyaya unoti makuva maviri. Makuva maviri, 2 buried graves. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokumbira simba panguva yakadai. Patinosimudza mureza wenyu, tauraiwo nesu. Speak to us, soften our hearts, reach us into areas that meet this sermon. Tanamata na Jesu. Amen. Amen. Nyaya iyi inovhomora nyaya ine chekuita nebitterness, nerevenge, negrudge, nekudzorera, nekuti handinzwarwo. Ndoda kutaura nevateereri pamusoro penyaya. Chii chinonzi bitterness? Bitterness is a cousin for revenge. It is power to zoom the past into present and into future, looking for the missile to shoot. Kuti ndomuparadza nezvaakandiitira. Chii chinonzi bitterness is anger and disappointment of being treated unfairly. Varume, ndakabatwa zvisizvo, ndine mavanga, ndozviziva, ndototaura nevanhu vane bitterness. Ichokwadi wakapiwa chirwere, ichokwadi wakarera vana but hakuna kakuchengeta, ichokwadi muroora hakuonise chinhu. It's bitterness in your DNA, spread into your blood. But let's visit this. Tati makuva maviri. Bitterness lead to revenge. Ukazvichengeta, it hatches eggs of death. Iwe wacho ukuironga na iwe wacho wari kumurongera. It can turn from a cold war to a hot war. Mese munogona kuparara. Kutasai hondo ya Ukraine neRussia vanotsvaga kuparadzana, but dzese ari kuita madongo kuondomoka. Ndozviri hondo yebitterness nerevenge. Makuva maviri. David akwira pamusoro pemba. Kune inonzi chiasm yakaita setriangle. First 10 chapters David is rising to power. All right. But chapter 11 ndo pick chikwekwenhero chake chesimba aripo. Zvinonzi Bhaibheri rinobva rati David haana kuenda kuhondo. Ndo first verse riri kutaura kuti pese apa airwa hondo dzaJehovha. Kurwa hondo dzaJehovha, it was like worshiping. It was an exercise of faith. But nhasi hondo yaJehovha yaenda kundorwiwa, iwe wacho wakazodzwa usiku. Pesapa wainamata Mwari uri rofa, but pauropafadzwa wapapik. Woti hondo dzaJehovha handicharo. Endai Mwari, chirwai hondo dzenyu. I'm too busy, I'm a manager. Iwe kukanganwa here Mwari. Saka David ari kumusha akasara asina Jehovha. Jehovha ari kuhondo. Ari padenga anotarira. Handizivini ziso raDhavhi murima pierces the darkness and saw a woman bathing verb emotions. He concluded in darkness, this woman is beautiful. Murima here Davhi.
kwakunzi nemagenerals vakomana veFBI vake veCIA or CIO vasara. Mambo mukadzi waUria, mwana waEliamu, it is possessive. Iwe ukanzwa zvanzi mukadzi waningi. Ndoda kutaura nemi vana David vakatera. Iwe vana David amo yakanitarira. Auzive here kuti mukadzi wemunhu. Auzive here kuti Bathsheba mukadzi wemunhu. Zita rekuti wemunhu ahasi wako panopisa ndewemunhu. Ndotaura newe David. Ishuwa une simba uri pamusoro pemba. Religious power, political power, power of the pocket uri padenga, but pawakatarira panopisa mukadzi wemunhu. David aunyarere chivi chinepofomadza. David pakonzwanzi mwana waEliamu. Eliamu is his top 30 general. Uriah, a converted non-believer, auya mukati meungano yaIsrael, a newly believer but a warrior. Ana mati but acha ndima fikizolo atendeuka apinda muchechi. Uyu jinda rako top 30. But David anoita say, now to mutase ma verbs aripo. Anonzi number 1, David saw, it's the first verb. Number 2, second verb, he's deployed by general, sent. Kuradza kwesimba maoko aDavid. Rechitiri anonzi he fetched. Haana kukumbirwa Bathsheba, akanonyamurwa kundotorwa. Kwakuya, no room for courtship, no room for romance, no room for lyrical words. He slept with her, apedza, send her back. That's power abuse. Mwari achirwa hondo, iye ari kurwa hondo dzoupombwe. Zvadaro zvinonzi mukaverenga bhaibheri rinoda kuburisa pachena rinoti Bathsheba waigeza achizvichenura mazuva ake kuti anake. Saka bhaibheri riri kutotaura kuti Uriah paakasiya Bathsheba anga asina pamuviri. She was clean to the records of the Holy Spirit. Saka David parara naye waziva tsoro. Mukaona hondo inorwiwa kusvikira mukadzi abata mimba, they spend months vari kuhondo, ropa richibvinza. David achirwa hondo dzoupombwe. Kune vanhu vakarizaina hondo dzaMwari, muchirwa hondo dzisiri dzaMwari. Saka zvadaro zvinonzi power was abused. Anoti Job, let Uriah come down. Ndo zvinoita simba rinogona kutora vari pasi richidzikisa munhu ari kupa. That's power. Kwakumutora buruka kwakuuya zvikanzi go and wash your feet. Chaive chirahwe. Enda unovata kumba kwako. Number 2, but Uriah was a faithful soldier. Anoti handigoni. Number 1, takadzidziswa naMwari waYahweh kwete kwedu kuhiti kuti tikavata nemadzimai I'm unclean. Number 2, I'm not fit for battle. Ndingavata sei areka yaJehovha iri kuhondo, iri kudondo, hazviiti mambo. Ndobva ati ndopika nemi because you are the image. Muri mumuviri waMwari. Kana takatara pamuri tozwa ndi Mwari akugadzai, handiendi kuhondo. David akati kudii, munimwisei doro zvaramba. Avata pamba kwakunyora death sentence. Kwakumupa mutsamba mumaoko. Kwakuti Joab uzive kuti uri muzukuru. Iyi nyaya yakupisai. Uzive kuti uri muzukuru, isa Uriah panopisa. Vakomana varonga inonzi cow horn formation. Uku mauto, uku mauto. Kwakuisa Uriah nevashoma pakati. Zvikanzi pamunoenda musiyei panopisa. Vangani vatakasiya panopisa vakafa, makamuregera akafa. Vamusiya panopisa. Kundiregera here shuwa mukaita zinyekenyeke. Zvikanzi retreat but don't retreat too far and go back and fight. Kwakuwina hondo but Mwari ariko. Mwari akaita seanyarara, guwa rikafamba Mwari achisekwa. NdiMwari wakadii vanhu vachita upombwe vachimhura zita raJehovha vachiti kana Mwari akanditsura sei akanyarara panyaya.
panyaya 1 yaDhavhidhi waanoti akazodza negona ng'ombe. Chakarwadza chiri chasunga bitterness, juxtaposition, hoche yenyaya iyi Ahitofel, 2 Samuel chapter 23 verse 34. Ndibaba vaEliahimu, Bathsheba muzukuru waEliahimu, mwanasikana. Uriah mukwasha, but Ahitofel is second in command kuna David. Poti Hushai, koti Benaya, general remasoja Joab anotera page 5. Sauradza kuti murume ainzi Ahitofel anga ari munhu mukurusa, but Ahitofel anoti kukuya mumba here, kundishora here, kupinda mumba mangu here, kupwanya musha womuzukuru. Chii chawakaita number 1, wakauraya murume, that's number 1. You stole the wife, that's number 2. You arrange the state funeral. After state funeral, within 7 days, wanga wamukanda ku palace. Na iye Bathsheba, and vanonyora vanoti around within 7 days, Bathsheba, when she mooned without feelings. Her heart was on the palace. Kana mukadzi akatanga kuita chipfambi, anotsumba kuti wake chaiye dai wafa. Saka chii chakaitika, Mwari akaita seakanyarara, akamirira evidence. Musi wazi mwana pu na Bathsheba. Pazvarwa mwana denga rikati Nathan simuka navane evidence, handitongi pasina evidence. Kwakusvika pamusha zvikanzi taura naDavid, kwakutaura naDavid zvikanzi nai David ndauya ndatumwa naMwari iva semutongi gava. Paive namambo, mambo adii, mambo aive nemakwai mazhinji, but pakati pauya mweni aida kuratidza hospitality kuti ini ndinogona. Kwakubva anotorera gwai romurombo, kwakutora murombo anga aine vana vake, kwakutora sheche mbudzi but iri sheche, kwakuiuraya apedza zvikanzi unoti kudi David akaviruka nehasha akati munhu anofanira kufa, ndatonga rufu. Nathan anoti you are the man, ndiwe murume. We are looking for Nathans in our day, men who call sin by its rightful name. Varume vasingatengwi kana kutengeswa, vanoreva chii nezita racho. Saka ndoreve obva zvanzi naNathan, ndiwe wakadya zvomurombo. Ndoda kutaura nevamwe varume pano nemadzimai. Iwe unogara nomurume womunhu, mudzimai womurume ari kudya nhoko dzezvironda, uchidya zvomurombo, achichema namasodzi. Kuzorera ndekwaJehovha, achichema iwe uchidya zvomurombo. Iwe une political power rekubasa, unotoziva kuti junior wako ane mudzimai wawachochora ndiBathsheba, unodya zvomurombo. Wacho murume unomutransfer kumisa kuBeit Bridge, wodya murombo uri woga muHarare. Mwari uchakushanyira. Mwari hanyarari nyaya kana vamwe mune religious power on your shoulders, munodya zvavarombo, but kana Mwari oshanya. Saka Nathan asvika achitaura naDavid onzi Mwari achakurova kana Ahitofel anga ari mubereri, akapika nemunhu wakati kunyeba ini chero Jehovha vakakurova yangu haiperi, ndoidzorera ndimene pauzimu. Zvakatora makore 6 neanoraudzira kuti Ahitoferi awane mukana wekutsiva David pachivi chaakanga aita chekuparadza musha wemuzukuru 6 years plus. Unomhanya wauya pachapter 15 ya2 Samuel, ndo paunowana Absalom achimukira baba vake. Absalom paari kutomukirawo baba vake, na iyewo marevenge match. Tamari wakabatwa chibharo naAmnon. Absalom akadhila naAmnon akapedza 2 years later. Apedza ndobva ati ndokudzokerai baba, ndobva auya pana baba, but paari kusvika muJerusarema achibva Geshuri, baba vanoti garira kure, hauoni chiso changu. Baba vadaro, Absalom anorwadziwa, oti ndakabvirei hangu kunyika iri kure, kana ndisiri kuzoona chiso chababa. It's been 2 years since I came back from Gesha. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akatuma shoko kuna Joab. Akati Joab, enda kuna baba
kana kuti Joab uya kuno undiyananise nababa, asi Joab haana kuuya. Absalomu kwakubatidza moto pamunda weBhaali yaJoab, wese ukacha, ari kutsiva. But paari kuita izvi Absalomu ari kuruka nyaya achichera makuva maviri. Saka pachapter 15 anonomira pasuo rekupinda kumba kwamambo. Munhu wese ari kuuya kuzotambirwa nyaya yake namambo, iye anomudhonzera pasaidi. What you need to understand, kuti the king is not able to solve your issues. Kana yanga iri nyaya yeupombo, anobva ati baba havagoni kuitamba iyi. Vakaputawo upombwe naBhatshebha, hapana akavatonga. Kana iri nyaya yekuuraya, anoti baba havaitambi iyi, nekuti vakauraya Uriya, hapana akavabata. Regai ndikutambire. Saka nehuasha kugamuchira vanhu pasuo, Absalom won the hearts of many Israelites. Ndobva vamutevera. Saka akasimuka kwakudzinga baba papalasi. Kwaiva kudududza kwemukuru. David aigona kungopeta Absalom with the wink of an eye. Aigona kumupeta omufushira. But mukuru wakadududza akabva papalasi. Paari kubva papalasi ari kusiya 10 mamwe madzimai ake varongo. Oti imisarai makachengeta palasi. David opinda musango naana Abishai naana Benaya. Anopinda musango navarume vehumhare vaipindira shumba mumwena vovhomora chaachituna vachibuda. Ndo vakanzi atirwi naAbsalomu. Komana ngatidzokerei. Handei kusango, ndakakugara kusango ndichitiza Sauro, hazvisi zvitsva. Handei simba ndinaro, but handirioni. Tingamuparadza mufana uyu, hatidi kuti Jerusarema ritsvuke ropa. Handei kusango. Saka mukuru anodududza nemauto ake, nemhuri, nevakamutevera. Absalomu kwakusara kwaakugara. Ahitoferi akati chance given. Mukana wangu wekudzorera wasvika. Anoda kukusimbisa. Iwe uri kutsvaga mukana wekutsiva, uchauya. Asi usati wapedza kutsiva kwako, make sure you dig 2 graves. Wosiya mafoshora ari pamusoro pevhu, nekuti hauzogoni kuzvifushira. Tichafushira iwe nekuda kwekutsiva kwako. You cannot take the task that is God's and make it yours and live. Hazviiti. Kutsiva ndekwaJehovha. Unoziva kana waakutsiva, wabhururuka ukaenda kudenga, ukasvika kuna Mwari ukati simukai ipapo, wotora zvidhina wovaka chako chigaro wogara. Woti chiregai ndikuratidze zvinofanira kuitwa naMwari. Revenge ndofanana nekudya chegumi. Chegumi ndechaJehovha. Kuchidya kudhiriza ugaro hwaMwari. Wogara iwe wodya. Haungararami pakadaro. God cannot let that go. Saka Absalom agara paya. Ahitoferi anoti David akanditadzira on 2 points. Number 1, akatanga aita upombwe nemuzukuru. Saka ndoda kumurwadzisawo panyaya dzebonde. Ndinozviziva kuti David achazvinzwa izvi, kuti mwana wake akarara namadzimai ake. Saka ndoda kumurwadzisira ipapo. Ndobva kwanzi picha itende pamusoro pepalasi. Same place yaive yakamira David achiona mukadzi wemunhu. Ndo same place yakapichwa tende. Ndobva tende yapichwa, zvikanzi chipindai muvarongo vababa venyu. Israeri yose ichiona mukaita izvi, Israeri ichazviziva kuti munovengwa nababa venyu. Nemamudi kuvaona. Absalomu kwakupinda, Ahitoferi kwakusvika kumba kwakuti 1 down. Mangwana kwakudzoka, chapter 17 ya2 Samuel. Ahitoferi akati kuna Absalomu, nditenderei zvino, nditsaure varume vane zviuru zvine 12, ndisimuke nditevere Dhavhidhi usiku huno, ndimuvambe akaneta asine simba, ndimutyise, vanhu vose vaanavo vatize, ini ndichauraya. Nemhaka yei tiri kusunda kuti Ahitoferi aroda kutsiva? Ari kuti ndoda kusarudza varume vakawanda, asi ini ndichatyisa mambo. Ini ndichamuwana asina simba. Ini ndichauraya mambo. Saka ari kuti zvinoitika pandiri. This issue has to do with me. I have a personal vendetta with the king who is in the wilderness. Ndamurova pane dzeupombwe dzaakaita. Ndoda kuuraya upenyu. Saka haana kuziva kuti David wakanga audzwa kare kuti Ahitoferi waenda kudivi raAbsalomu. Mukaitarisa nyaya yacho zvakanaka ichienda mberi, Absalomu
akazoti otiza David adzoka Yeah. Absalom achitiza Joab aivawo nechekutsiva pana Absalom. Absalom ari kutiza ari kutsiva baba vake, but mukutsiva kwa baba vake ndiye unofa makuva maviri. Kana wafunga kutsiva angatosara ari mupenyu ndiye wauri kuda kutsiva. Chimbofunga time yese yauri kuplota revenge. Chimbofunga time yese yawakamirira mukana kuti what kind of a spirit is residing in you. Chimbofunga kuti what kind of a spirit is driving you. Unoshaya hope pakati peusiku uchifunga kuti ndingamubatira papi. Unoshaya kuzorora akasenga chigumbu ndiye anoremerwa nacho. Chisiye chiende, usachera makuva maviri. Bhaibheri shoko raMwari rinotitaurira kuti Joab akasvika akadhiraivha mapfumo matatu, mukomana akafira ipapo, asi ndiye anga atanga nyaya dzekutsiva. Bhaibheri rinotiudza kuti David aizwisisa kuti paanodzoka Ahitoferi aiziva kuti David azvinzwa kuti inini ndaenda kusaidi kwaAbsalom. Uye akadzoka akagara pachigaro andirarama. Saka wakarongedza aona kuti zano rake raanga apa Absalom rakundwa neraHushai. Bhaibheri rinoti wakarongedza akaenda kumba kwake. Chii chakaitika? Kana ukachengeta chigumbu mwoyo mako, Satani achakugadzirira mukana wekurevenge. Ndoda ndigare ndakuudza hama yangu, ugare waziva kuti as long as you cherish bitterness in your heart, one day the devil will create an opportunity for you to revenge. Mukana uyo uchauya, but rega ndikuudze kuti pauri kusakurira bitterness, uri kusakurira rufu. Rufu rwacho number 1 nderwako, number 2 nderwawakavenga. Saka gara waisa makuva maviri. Wekuchema uyo akakutadzira nekufudzira iwewe wakatadzirwa. Na ukadzidza pana 2 Samuel chapter 17, I'll read verse 23. Verse 23 inotiko, zvino Ahitoferi wakati achiona kuti vakanga vasine hanya nezano rake, akaisa chigaro pamusoro pembongoro yake, akasimuka akaenda kumba kwake kuguta rake, akarayira vose veimba yake, akazvisungirira akafa. Now chii chaita kuti muchinda uyu azviuraye? Number 1, ada kurevenja David, ndobva zvaramba. Number 2, papa zano rake ratadza kutambirwa. Now because of his office, position yake yaioccupy, ukadzidza munhoroondo kunonzi hapana paakambopa advice ikaramba. And every time paaiadvisa vanhu vakaexekita zvaataura zvaibudirira. So this is the first time parambiwa zano rake. Mwari asvika akamira pakati akati kudzorera ndekwangu, iwo washingirira kudzorera, but hauhwini nyayai. Iye nekusabudirira wakazvisungirira. Regai ndikutaurire vana vaMwari, nemhaka yebitterness paucharonga zvaunoronga zvikaramba uchazvisungirira nekunyarayo. Kune vamwe vanhu vakazvisungirira nemhaka yebitterness, vatadzirwa vatadza kudzorera, vakati ndoda kuzvisungirira so that anoramba ari guilty, ndivhiringe conscience dzake. Ndobva vatosvika pakufa. Zano racho riri kuti ndoda kurwadzisa vasara, ndoda kuzviuraya kuti vakaure. But teerera hama yangu, pakuzviuraya nekuzvisungirira hapana upenyu nekuponeswa. Na Bhaibheri rangu rinonditsanangurira murume umwe chete akasungirwa pamuti kuti zvivi zvavanhu zviponeswe. Pauro onyora obva atiko, vakatukwa vanozvisa padanda. Saka paunodhisaidha kuzviuraya, uri kudhisaidha kurasikirwa neupenyu husingaperi. Dai wanga wabatsirika wagona kutsvaka imwe nzira yekugadzirisa nyaya iyi, bitterness yarumurwa munyama dzako, waigona kupona. Saka Ahitoferi unofa nemhaka yei? Afa nemhaka yekuti revenge yaramba kubudirira. Ukadzidza Absalom waitsvakawo kuparadza baba vake nemhaka yekuti he was bitter nenyaya dzakaitika kuhanzvadzi yake. Baba vake vakaita sevabata nyaya zinyekenyeke. Saka ari kuti zviri nani tivapfudze. Nau mukana wauya zvaramba, vana Joab vanosumuka vaenda kuhondo.
but chandinotya ndiDhaivhidhi anoziva kuti mwana wake ari kumufudza kumuuraya, but vaakuenda kuhondo anoti cherekedzaiwo mujaya wangu. David haati this is the time yekurevhenja kumwana wangu nekuti iye anonditsvaka kundiuraya. Anoti iko cherechedzai mwana wangu mumusiye henyu ari mupenyu. How I love David. Zvisinei nekuti paita sei, David anoona kuti zviri nani ndiregerere. Anoda kundiuraya, unondifudza, rufu ruchinditevera mugotsi. Anoti vanoda kundiuraya vacho, zviri nani ndivaregerere. Vaitei kuti vararame. Kwete zviya zvakaimbwa nemuimbi kuti regai vanondivenga vararame kuti vagoona kubudirira kwangu. Aiwa, uyo ari kutorevesa kuti ngavararame zvivaendekere. Saka siyai upenyu hwavo. Chaasina kuziva David ndechekuti paari kutaura pane murume wari bita anoda kumuparadza Absalom. Murume uyu ndiJoabhu. Nemhaka yaari bita, Absalom akapisa munda wake. Saka iye ari kutsvaka mukana wekuti ndichakubata. Wakaparadza munda wangu, nyaya yacho haiperi yakadaro. Saka vakomana vanoenda kuhondo, hondo ndobva yapisa. Absalom ndobva aona kuti nyaya iyi yaipa. Mukomana ndobva agara pabhiza, ndobva atanga kutiza. Achitiza, bhiza rinopinda nepakati pemiti. Bhaibheri rinoti akasara akarembera. Sevhandi inozviona ikati handibai mwana wamambo. Ndobva adzokera ndokunoudza Joabhu. Joabhu akati no, this is the time, this is the opportunity. Regai ndikuudzei vana vaMwari, as long as wachengeta bitterness, an opportunity will be presented before you. One day wakaipa anoisa mukana wokurevenge. This was the time for Joab to revenge. Saka iyoyo anoti I will not waste a second. Regai ndiende ndimupedzere. Kunonzi mukomana akatora miseve yake ndobva aenda ndobva amubaya. Kwaari akanzwa bundu richisununguka. Unoziva kune vamwe vanhu vanonzwa vachisununguka wakatadzirwa nemurume takazviona. Iwe wangu akatendeka but murume akuigira chirwere. Iwe unobva wati handifi ndoga. Saka unoenda uchinoparadza uchispreada ende wese abvuma akarara newe ukaziva kuti wamuzodza unonzwa kakusununguka mumwoyo. Bitterness ndo zvainoita paunorevenja unonzwa sekuti ndasununguka, nyambisirwa uri kuuraya uri kuparadza. Saka shoko rinosvika kuna David kuti ndo zvaitika mwanakomana wenyu afa muhondo. David anochema. Dai David anga asiri serious nenyaya yemwana wake, dai asina kuchema ati mwana uyu andishungurudza, ndiri kunzwa nekungotiza ndichingorarama upenyu hwekutiza nemhaka yemwana uyu. But David anochema kuti madarirei kudaro. But zvakadaro Ahitoferi wazorora, zvakadaro Absalom azorora. Chaita kuti vaviri ava vafe ava inyaya yebitterness. Vatadza kuregerera. Saka mukuedza kuuraya zvainoita bitterness, it's either inouraya wada kuti afe newe, ndo panenge patoita nyasha. Kazhinji kacho inouraya iwewe iwe wega. Nyakurivenja ndiye nyakufa. Haiperi yakadaro. Ukadzidza kune ukadzokera kubhuku raSamueri, Mwari akada kumborivenja vaFilistia nemhaka yekuti vakarambidza Israeri kupfuura. Saka Mwari anomutsa so, ndobva hondo yanorohwa kumaAmalekite, ndobva vaparadza zvose chose, ndobva vasiyawo vamwe. Patimu rakasiyiwa pamazuva gare nguva yafamba, nguva yaEsta yasvika, mukana wekuparadza maIsraeri unouya kuna Hamani. Aka this is the time to revenge. But rangarira nyaya iyi payakaitika Hamani anga asipo. Unoziva here kuti kune vanhu vanoda kurivenja nyaya dzakaitika vasipo. Anongoudzwa ati no, uchiona baba ako vasina rumwe ruoko vakaguriswa muhondo nanhingi, iye akaudzwa senyaya but akadzitora anoda kurivenja. Kuti inini makakuwadzisa baba wangu, nyaya iyi haina kupera, ini ndoda kutoti varipirwe panyaya iyi. Saka zvinoitika
anobva aronga kuuraya maIsraelites ese. Mukomana aronga, Modhekai anokusanganidzirwa panyaya iyi. Hamani adhisaidha zvose izvi. Mwari muumwari hwake anopindira nyaya yeIsraeri. Zvakadaro zvekuti Modhekai aifana kuurayiwa ndiye akakudzwa muguta. Hamani ari iye akatungamira. Hamani achifamba achiti ndo zvinoitirwa munhu anodiwa namambo akatungamirira bhiza. As if hazvina kukwana, Hamani akaturikwa pamatanda akazvigadzirira ega. Saka paunorongera uchichera gomba, guva rekuuraya munhu akakutadzira, wakachengetera ruvengo mumwoyo mako, pauri kuchera gomba, cherawo nerako. Hamani haana kuzviziva kuti ndo kwaiva kutanga kwekupfuura kwenhoroondo yake. Ndakutaura newe mwana wamai, wakaitirwa zvinhu zvikuru, you are so bitter. Une hasha, unotsvaka kurivenja, ende pamwe pacho unorivenja vari innocent. Katora nguva wakatotendeka, katsvaka musikana ukamuindisa kuchikoro, iwe usingadzidzi, iye adzidza apasa, akabva ati level yako yeeducation yasiyana, handingaroorwi newe, ndobva akuramba iwe. Patina nhasi vamwe vasikana vose vari kuripira mhaka iyoyo. Unosvika uchibvarira mwoyo yavasikana uchisiya, uchibvarira mwoyo yavasikana uchisiya. You are so bitter nemhaka yekuti wakasiyiwa nemunhu wawakafunga kuti wanga wainvesta paari. Wakainvesta mwoyo wako, munhu ndobva atamba nemwoyo wako. Nekudaro kwauri iwewe, nyaya yacho haina kupera, inotopera nekufa kwemunhu. Haudi kumuona achirarama. Tozviziva zvakaitika mai. Baba vakaita zvavakaita. Makashanda mose, mukaunganidza pfuma mose, bati pakuinjoya kwepfuma baba vakaunza umwe munhu kuti azodya ziya renyu. Makatsamwa imi, zvamakaitirwa zvinorwadza hongu, but imimi makatsamwa. Mumwoyo menyu muri kusika revenge. Pamwe pacho munoda kuenda mudzimba dzen'anga kuti mupiwe mishonga kana zvichibvira vangofira vari kwavari. Iwe you become a medal. Mwari anovenga vanouraya. Wakatadzirwa, wakatsamwa, une hasha nezvakaitika, ukati pfumai takashanda tose. Panguva yekuomerwa tanga takamira tiri vaviri, but panguva yekufara wanditiza, ndobva anamirana nezvimwe, ndobva andisiya. Makatsamwa mai, makatsamwa baba nemhaka yezvakaitika. Mai havai kudai mani, vachikukuzai mune pfuma. Pakamira basa mukadzingwa basa, morwara zvaoma, vakakutizai vakakusiyai vakadaro. Makatozozviziva nhasi kuti nyambisirwa mukadzi uyu aingoda mari. Makazviziva nhasi. You are so bitter. Muri kutsvaka kuvauraya, makupinda mudzimba dzen'anga, makuenda ku go back to send kuti kana zvichibvira ngavaparire vakadaro. You are so bitter. But pamuri kuzviita, cherai makuva maviri. But muri kuti ndisati ndachera guva, Mwari ndibatsirei, mundipe simba rekuregerera. Vengeance is for the Lord. Rega dzimwe hondo dzirwiwe naMwari. Wakatadzirwa takazviona, but chisiya kuna Jehovha, nekuti pazvakaitika Jehovha waiona. Pamaishanda muri vaviri muchiunganidza pfuma, Jehovha waiona, ndiye nyakukuropafadzai. Saka siya Jehovha apedze hondo idzi. Musiye. Pawakanga wakatendeka, ndobva wasangana netsotsiri rikakuvigira chirwere, Jehovha aiona. Saka iwe siya hondo yacho yakadaro. Wakarwadziwa hongu, but siya nyaya yacho yakadaro. Rega Jehovha arwe hondo iyi. Uripo iwe, you are bitter. You are so bitter. Nevanhu vakakudzingisa basa, but uti Mwari ndipeiwo simba rekuregerera. Imi murwe hondo idzi. Ndava zvine rufu mukati izvi, zvine makuva maviri izvi. Ini ndisati ndazvicherera rangu, chindibatsiraiwo Mwari, mundipe simba rekuregerera, ndizvisiye. Imi murwe hondo dzangu. Kana uri munamato wako wekuti Mwari sunungurai, nyaya yacho inorwadza, ndikaifunga ndinoona ropa kumeso, inyaya inorwadza, but Mwari ndoda kuti imi mundibatsire, imi murwe nyaya iyi. Kana uri munamato wako, haungasimudzi here ruoko. Dzimwe hondo dzadzo chichada rubhabhatidzo, kuti upinde mukati memvura, usambwe
mwoyo wako mutsvene, uya uri nani, ukangama uwane simba, utange ukama naJesu. Kana uchida baptism, pane nhamba dziri kupfuura pasapa, unongofona shamwari. Zvimwe zvacho toda kubatsirana, ndinamatire ndigokunamatirawo. Dzimwe nyaya dzacho dzoda munamato kuti tidzikunde. Une hasha wakatsamwa, but Mwari woga ndiye anotibatsira. Uripo wakadaro, oda munamato wakatsanangurika, haungasimudze ruoko uri pauri, tive nenguva yekunamata. Baba vedu munogara kudenga, idire mazvirokwado takatadzirwa, mwoyo yedu yakatsemuka. Dai vava vari vanhu vekure takakanganwa, Sure. asi ndiye wandogara naye, wandakasiyira zamu, ndiye wandakatodzidzisa. Ndakamuti uya kutauni uonewo magetsi akatora murume wangu. Mwari ndibatsirei. Izvezvi handigoni kuchiwana umwe anondiwana nekuda kweuyo akabva pandiri akandisiyira zvaakandisiyira. Mwari ndibatsirei. Takasenga zvigumbu zvinorema, nyangwe isu vari kutaura tikazviudziwa tinodonha misodzi. Asi imi Mwari munoziva. Rapai mwoyo yedu, rapai mwoyo yavanhu venyu, mudzure, morashira kure pfungwa yekudzorera chakaipa nechakaipa. Munotaura kuti do not repay evil with evil, but repay evil with good. Asi izvi tinogona kungozviita koga kana imi Mwari mweya mutsvene magara matiri. Make your abode in us. Mutipewo simba rekugona kumira kana imi Mwari mareva sezvizvi. Vamwe vanotiudza kuti kutaura izvi hazviraramiki, asi variko vakazviita, vakasiya zvigumbu vakanamatira vaivavenga. Upenyu hukaita zvakanaka. Bless us with this power. May you stay and abide within us. Tigone kugona kuita zvinhu izvi. Maita yenyu Mwari, tiropafadzei. Dakara muchitisanganisa muzvikamu zvinotevera tinonamata. Amen. Amen. Tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguva inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ifute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ifute, zviuno zvisungwe, vese
say